Here we come. The productions. So the magician again. World class, yeah. Baya be ona msisirini makatanga rinko feka mini muna juni dai kuziva ipale muri mukantini feka zima long sketi zuye zima chini chenzi mazima imuneke menzire klini nasima kusika nwa mumashapini simira zipeko zino ketura masini raida kuziva kuticha kubata chini naicha kurini mazinji vaicho kuye murai vichinzi uyakabva kwano paisha yakana aito kutsiurai kana aifamba achitaura kuti makamupurire manga muri ku munu muchitonze muneku hunu chita zinu zinehu hunu nasi machinja mave kuita hunu vechibhunu aiwa vasikana musaite mama hamuone here kuti apa matoshama inga muri munhu mukuru motodzikama mataiti aya motosira vana chateko mangwana vave kupfeka zvipfeko zvinoratidza kuti mukatikati munei tembere vakadzi vasikana mandara nepwereko imi ndati Matsamwei mifananidzo yavo yatekeshera pamasaisai tozviona everyday asi maidei waidei pokanditi seisei waitaimira pei kutofamba musina kupfeka zviri nani kuti ukasajoka unenge uchitomhanya bani hanzi mbambambakani asika mafani dzimwe fashani dzinotangidza mawani kura Facebook wanikwe vanhu vayo ndivo tikitokuva kutekura tidza midziyo hanzi ndiyo yachokanyabeko mazuvano munhu anoladzwa nyangwe nepamagungano zive vanhu vanopesuka chita hunhu vakapfumuka apa andisika kumupuka kana mukandituka ndazvibuka ndikatotamba simukaurara ndakamuka The productions. vave kupfeka zvipfeko zvinoratidza kuti mukatikati monei tembere vakadzi vasikana mandara nepwereko imi ndati Matsamwei mifananidzo yavo yatekeshera pamasaisai everyday asi maidei waidei okaniti seisei waitaimira pei